zvose, nokuti hakuna akaita semi. Iyemi makatitenga nemutengo weropa unokosha, mukati zvirokwazvo muchave vanhu wangu, nemi ndichave Mwari wenyu. Mwari wedu, tinouya tichikupai chipo chekutenda madekwana ano. Rumbidzwai namatwai nokuti muri Mwari. Tinokutendai nokuti madeko takarara tadya. Tinokutendai nokuti tinamo pokuisa musoro zvaranaka. Tinokutendai nezvamakatipa zvose. Tinokutendai nevana vamakatipa. Tinokutendai nepfuma yamakatipa. Iyemi muri Mwari makafanira nokutendwa, makafanira nokurumbidzwa. Shoko renyu rinoti rangarira iwe dopo pavakacherwa. Tauya kuzotenda, tauya kuzorangarira iyemi Jehovha vedu. Makatitenga nemutengo unokosha, ukatitsvaka patanga takarasika. Mazita enyu Baba vokudenga, tinokutendai Mwari. Tendai Mwari vokudenga, tinokuremekedzai muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu makatendeka, rumbidzwai namatwai muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu muri Mwari. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe, zita renyu Baba vokudenga rinamatwe. Muzita nemuropa raJesu, mbiri yose nokukudzwa ngazvive kune midyayana rakatendeka. Makanaka Jesu muri mutsvene. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari. Muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Madekwana anotoda kuti kusvika patinodzokera pamberi paMwari zvakare, tichitsvaga utsvene hwaMwari. Ukaenda pana Leviticus pachapter ya 17 kubva pavhesi ya 1 tichidzika nayo, Jehovha unotaura kuna Mozisi, oti Mozisi, ndini Jehovha Mwari, udza ungano yose yaIsraeri, iwe tsvene nokuti iyeni Mwari wamunonamata ndiri mutsvene. Tangosvika patinongonyengeterera nokuda kwehama dzedu. Tinadzo hama dzedu dzatakasiya kumashure dzisati dzamuziva. Tingoti Jehovha, tiitirei zvakanaka, hama dzedu dzisati dzasangana nemi, dzive tsvene nokuti iyemi muri mutsvene. Tingoenda pamberi paMwari ticheme nokuda kweupenyu hwedu, titi takakutendai asi tine patakakutadzirai, tine patakakundikana asi nokuti muri mutsvene. Madekwana ano tinouya kuzotsvaga utsvene hwenyu zvakare. Panguva ino yerevival yekutsvaga kunaka kwenyu nokumudziridzwa kwemweya yedu, tinochema kutadza kwedu, tinochema kudarika kwedu. Jehovha, sanganai nesu, dzorerai zvakatorwa negwatakwata, dzorerai zvakadyiwa nomuteteni, kungava pakufunga, pakubata kana pakutaura. Ngatingosvikei pamberi paMwari sekereke, titsvage utsvene hwaMwari. Maderu ano Baba vokudenga, tinokutendai muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu muri mutsvene. Tauya kuzokunamatai, tauya kuzokupai upenyu hwedu zvekare Mwari vokudenga. Takakutadzirai, zvimwe mukuziva, zvimwe mukusaziva, zvimwe mukufunga, zvimwe mukuita, zvimwe mukuronga. Asi madekwane ano tauya zvakare sekereke yenyu Mwari, kuzotsvaka nyasha dzenyu dzapamuchinjiko, kuzotsvaka utsvene hwenyu Mwari. Chiwai Mwari wedu kuupenyu hwedu Mwari, chiwai Mwari kuupenyu hwedu Mwari. Kutendeka kwenyu Jehovha kutevere upenyu hwedu. Paulo unonyora achiti kunyangwe Yesu tikasatendeka, Jehovha unoramba akatendeka nokuti Mwari. Tauya kuna Mwari akatendeka. Jehovha unotikanganwira, tikanganwirei mangwanani ano, tiitireiwo zvakanaka Mwari wedu, tirangarireiwo nokuti muri mutsvene. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari, mazita enyu muri mutsvene. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe, zita renyu Baba vokudenga rinamatwe, rikudzwe Baba vokudenga. Tikanganwirei kudarika kwedu Baba, utsvene hwenyu Baba uzadze gotekwa rino, utsvene hwenyu Baba utitevere kumabasa, utsvene hwenyu Baba utitevere kudzimba. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari, mazita enyu Baba vokudenga muri mutsvene. Makanaka Jesu muri Mwari. Muzita nemuropa raJesu, mbiri yose nokukudzwa ngazvive kwamuri. Haleluya. Todangoti svike patinonamata zvekare nezuro day number 1 takaparidzirwa nenyaya yepfuma. Haleluya. Angoti tingosvika patinongonamata titi Mwari vokudenga, tinokutendai nokuti munotiropafadza. Zvamakatiropafadza nazvo wakaipanga aregere kuva nechaanobata. Ndinofara tine dzimba dzatinogara
dzimwe takadzitenga, dzimwe takadziroja. Ndinofara tine motikari dzatakatenga, dzimwe takadzipiwa kumabasa, dzimwe takadzitenga. Ndinofara tine namasofa atakatenga, mamwe takatenga ari matsva, mamwe tikatenga akamboshandiswa. Toda kungosvika titi Mwari, chamakatipa nezita renyu ngachiunze rugare, ngachiwe kingdom prosperity. Kana paine zvakamboitika muimba yandakatenga ndisati ndaitenga, nokuti ndakaitengwa neropa raJesu. Pandakaitenga ndakaitenga nemi. Ngaiunze rugare, ngaiunze prosperity kuwana wangu. Kunyangwe nemotikari dzatakatenga dzine zvadzakamboitwa tisati tauya mumaoko edu, dangoti tisvike pamberi paMwari titi Jehovha, pakati patatsika tatora chamatipa, mweya yose inorwa nacho ngairege kukanganisa Yesu. Ngachiropafadzwe nemi, ngachiitirwe zvakanaka. Tinokutendai Baba vokudenga, muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu muri Mwari. Tinokutendai nezvamakatiropafadza nazvo. Ukatipa tazvishandira nenyasha dzamakatipa. Wakaipa ngaaregere kuva nechaanobata, wakaipa ngaaregere kuva nechaangatitorera kuupenyu hwedu. Tinokutendai nevana vamakatipa Mwari. Mazita enyu Baba vokudenga, muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu muri mutsvene. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe. Rangarirai kwatinogara Mwari, patinorara wadzai rugare, patinoshanda wadzai nyasha, patinobata namaoko edu Jehovha rokwafadzai nokutimurira. Mazita enyu Baba vokudenga, muri Mwari, muri mutsvene, muri Mwari. Mazita enyu Baba vokudenga, muri Mwari. Makanaka Jesu, muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu muri Mwari. Makanaka, muri mutsvene. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Prayer point yangu yandinayo inogona kuita itsva, asi pane chiri kutsikirirwa pandiri pamoyo wangu. Ndoda kungoti tingosvika patinongonamata. Tine hama dzimwe dzatakasangana nadzo muupenyu dzikatiitira zvakanaka, dzimwe dzacho hatina chatakazodzirangarira nadzo, dzimwe dzacho dzakangotiitira zvakanaka tikaparadzana ipapo, hatina chatakazovapa. Zvichida tine vamwe tiri magotwe, vakoma vedu matangwe ekumba kwedu, nehanzvadzi dzedu matangwe ekumba kwedu, wakasacrifice zvakawanda. Vamwe vakasvika pakushayika, vamwe vakasvika pakushaya chavakazobata chinooneka, wachiisa pfuma neupenyu hwavo kuupenyu hwedu. Hatina chakabatika chatakazongovatenda nacho. Haleluya. Zvichida vamwe takapfuura nepane dzimwe hama dzakatiitira zvakanaka, vamwe takarerwa naana gogo, vana mai vedu vasisiripo kana vabereki vedu vasisiripo, nezvikonzero zvakasiyana siyana, tikazotadza kuvatenda. Toda kungoti ngosvika patinongopa chipo chekutenda kune hama dzakatiitira zvakanaka, wedza tine patakazotadza kuwirirana pamberi, asi toda kungoti ngodzokera titi Mwari ndimi munoziva. Toda kungokutendai nemazuva akanaka avakatiitira tiri tose. Haleluya. Dzimwe hama dzedu dzakatiitira zvakanaka, dzikasazogona kuramba dziri muupenyu hwedu nezvikonzero zvakasiyana siyana. Toda kungoti tisvike panguva ino yatinoti takataurirwa nezvekingdom prosperity, tikanzi ipfuma inouya, pamwe pacho pfuma inouya nokutaura. Toda kungoti ngosvika patinongonamata, vamwe vacho hatichazivi variko here kana kuti havako. Toda kungoti kana vaine vana kana hama dzavakasiya, ngavangoitirwe zvakanaka nechikonzero chekuti vakatiitira zvakanaka. Haleluya. Ngatingosvikei panguva ino takanangana nezororo reKrismasi, rekudya nokufara, tingoti Jehovha wakandiitira zvakanaka, kunyangwe ndikasazovaona, kwavari ikoko ngavaitirwe zvakanaka, nokuti muri Mwari unogara nzvimbo dzose. Baba vangu, ndinokutendai manheru ano, tinokuremekedzai madekwana ano, nokuti muri Mwari. Tine hama dzatakasangana nadzo Mwari, tine hama dzakatiitira zvakanaka. Baba vangu, muri Mwari. Mazita enyu Baba vokudenga, muri Mwari. Makatendeka, muri Mwari. Zita renyu Baba vokudenga ngarikudzwe. Rudo rwenyu runoshambisa rwamakavapa, makatiitira zvakanaka. Baba vokudenga, chivaritirai yemi Mwari. Muri Jehovha usingarozvi chavanhu. Mazita enyu Baba vokudenga, muri Mwari. Tinokutendai Baba vokudenga, muri mutsvene. Mazita enyu Baba vokudenga, muri Mwari. Makanaka, muri mutsvene, muri Mwari munoshamisa. Muzita nemuropa raJesu mbiri yose nokukudzwa ngazive kwamuri. Haleluya.
theme scripture yedu yerevival ino iri kutaura pamusoro pekuramba nhamo. Haleluya. Theme yedu yerevival ino iri kuramba nhamo. Haleluya. Ukaverenga pana Isaiah pachapter ya 40 pavhesi yakupedzisira ya 31, Isaiah unotaura achiti vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva, vachabhururuka samakondo vachakunda. Haleluya. Ukaverenga pamusoro pacho Isaiah unotsanangura zvekunaka kwaMwari. Ukaverenga pana 18 unoti hakuna akaita semi Mwari, hakuna wandingakompeya nemi Mwari. Toda kungosvika tingonamata titi Jehovha, vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Tipei simba idzva. Kwawakabva ndiwe unokuziva. Tine zvizhinji zvinotitevera, vamwe tine mweya wezvishoma. Haleluya. Toda kungoti nekuti ndakatenda nemamuri ndinomirira imi, ndipei simba idzva. Haleluya. Ndinorangarira kwandaimbosevenzwa ndandiri murimisi Samuel Els. Unonyatsa kuona kuti panapa chiri kunetsa haiziri nhamo asi mweya. Sheshe imwe chete inorarira mazai 15 yotsotsonya tunhiyo 10, 5 gone. Tumwe twacho twese tunotorwa negondo, kosara kamwe chete kari kajongwe futi. Haleluya. Wobva waona kuti 6 months dzose idzi munhu akashandira mahara. Haleluya. Saka pamwe pacho chinotirwisa hadziziri nungo. Vamwe vanhu watakaona sevane nungo havana nungo dzavainadzo, mweya yekwavakabva inovarwisa. Dangoti ngosvika patinongonamata titi Isaiah unoti vanomirira imi vanopiwa simba idzva. Ndipei simba idzva rekukunda zvinotevera ropa. Ndipei simba idzva rekukunda zvirwere zvakakunda vamwe vokudzinza kwedu. Ndipei simba idzva rokugara mumereji makakundikana madzitete angu. Ndipei simba idzva rekutenga imba dzakakundikana namadzisekuru angu. Ngatingosvikei patinongonamata. Baba vangu, ndinokutendai nokuti muri Mwari. Ndinokuremekedzai Baba vokudenga. Isaiah unoti vanopiwa simba idzva vanomiririra iyemi. Tauya kuzomiririra iyemi Mwari. Takakutendai tikavimba mamuri. Tikati muchava Mwari vedu parwendo, muchava Mwari wedu pautano hwedu, muchava Mwari kuvana vedu, muchava Mwari kupfuma yedu. Tirangarirei Jehovha, tipei simba idzva rokukunda zvakakundikana nevamwe vedu. Tipei simba idzva rekuda zvisingagoneki nemi Mwari. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari. Makanaka Baba vedu muri mutsvene. Mazita enyu Baba vokudenga muri mutsvene. Mazita enyu Baba vokudenga muri Mwari makatendeka muri mutsvene. Zita renyu Baba vokudenga ngari kudzwe. Zita renyu Baba vokudenga ngari kunamata. Yose nokukudzwa zvine kwamuri. Muzita nemukaka Jesu. Makanaka Jesu muri Mwari. Jehovha muri Mwari. Mazita enyu Baba vedu muri Mwari. Miri yose nokukudzwa zvive kwamuri. Haleluya. PaKingdom Prosperity yatiri kufamba nezvayo, vamwe vanhu vanonza prosperity muupenyu hwedu vana vatakabereka. Haleluya. Ndine chinhu chimwe chete chinondikanganisa pavana. Haleluya. Ndechekuti tinomanikidzwa kuda watakapiwa, hatipiwi watinoda. Haleluya. Vana vedu tinovada nekuti ndo watakapiwa, hatipiwi wanoda moyo yedu. Haleluya. Saka dangoti ngosvika patinongonamatira vana vedu, titi vana vedu muutera hwavo nomukugona kwavo ngavarambe vari vana vepamoyo pedu. Haleluya. Mukukundikana kwavo nepautera hwavo tivasimbise tive kurutivi rwavo nekuti ndo vamakatipa. Haleluya. Ndinofara kuti madzimai takazvisarudzira vatinoda, vana baba tikazvisarudzira vatinoda, asi vana takapiwa vari pamoyo washe. Dangoti tisvike patinongonamata nokuda kwevana vedu tinozviziva kuti pane pavanokundikana, asi nechikonzero chokuti iyemi Mwari makati munopa simba idzva
tinomira samakondo takamiririra vana vedu. Dangoti ngosvika patinongonamata titi Mwari vokudenga, rangarirai vana vedu pavanopinda nepavanobuda. Jehovha ngavarangarirwe kubudikidza neupenyu hwangu. Jehovha ngavarangarirwe. Regai kutora upenyu hwangu vachiri vadiki ndivarere vakure, nokuti ndivo vamakandipa. Ngatingosvikei pamberi paMwari, tiise vana vedu pamberi paMwari, titi ngavave part of our own kingdom prosperity. Baba vangu, ndinokutendai nevana vamakatipa. Ndinokuremekedzai nokuti vana zvipo zvamunoisa kuupenyu hwedu. Neutera bwavo Jehovha ngavasimbiswe, pakugona kwavo Jehovha ngavasimudzirwe. Baba vangu, tipei moyo unomira nawo, tipei moyo unomira nawo Jehovha. Pazvinorema, pazvinonaka, ngavarambe vari vana vedu. Pazvinoreruka, pazvinofadza, ngavarambe vari vana vedu. Varwirei kuutano hwavo, varwirei zvingatora upenyu hwavo Jehovha. Pavanofara neshamwari dzavo, ngavachengetedzwe nemi. Kuzvikoro kwavanoenda, ngavachengetedzwe nemi. Pamadecisions avanoita, wanzai nyasha, wanzai nyasha, wanzai nyasha, Baba vokudenga. Pakukwira nokudzika, vatumwa venyu ngavavasvinurire. Pakupinda nokubuda, Jehovha varangarirei. Pazviita yenyu Baba vokudenga, muri Mwari, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Last prayer point yangu ndoda ngoti ngosvika patinongonamata nokuda kwerevival ino neushando rwose, tichisanganisira kunyangwe neappreciation iri pamberi pedu, tingoti Jehovha ngavawanze nyasha. NdiJehovha vakambotikundisa, ngavarambe vachitikundisa sezvavakamboita kuna Mozisi pamhiri pegungwa. Ngatisvikei patinonamata muzita raJesu. Ndinokutendai Baba vokudenga, ndinokuremekedzai, ndinozvideredza nokuti tiri vanhu. Torai mukana venyu kusaMwari parushando rwose ruri pakati pedu. Tirwirei kune zvenyika ino zvinouraya, tirwirei kune zvinorwa nesu Mwari. Tikundisei, mutipe simba. Mazita enyu Baba vokudenga, muzita nemuropa raJesu. Mbiri yose nokukudzwa ngazvive kwamuri, nokuti muri Mwari. We thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Just greet your neighbor. Uti wagona wauya ku revival.
Goiama,
Hymn 143. Hakuna zita zera Jesu kanano lenga hakuna rimwe rakadaro zitaro pone utinona sinona ku imira Jesu sichimubambi rokuti hati siwe hita rigokuna Hallelujah. Hallelujah. Hakuna zita zera Jesu kanano kunenga hakuna
greater name than yours. There is no greater name that deserves the glory. There is no greater name that deserves the honor, Lord. For there is no name like yours that has power. There is no name like yours that transforms our lives. There is no name like yours that changes our hearts, Lord, that changes our situations, Lord. But when we call upon you, Lord, things change in our lives. So when we call upon you, Lord, things turn around in our favor, God. We give you the glory and the honor, God. Let the glory and the honor belong to you, God. For we honor your holy name in this place, God. Giving you the glory, Lord. Giving you all the honor, Lord. We worship and exalt your holy name. We exalt your holy spirit, Lord. We give you the glory, Lord. Let your name be exalted above our names. Take all the glory, all the glory, Almighty God. Take all the glory, all the glory, oh Lord. For your faithfulness, your power and your love, take all the glory, all the glory, oh Lord, take all the glory, all the glory, all the glory, take all the glory, for your faithfulness, your power to love, take all the glory, take all the glory, oh, for your faithfulness, your power to love, oh, take all the glory, take all the glory, oh, for your faithfulness, your power to love, your love, take all the glory, take all the glory. We give you all, we give you all the glory. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. As we worship you in this place, Lord, for you are the Alpha and the Omega, the beginning and the end, God. We worship your holy name, Lord, giving you the glory, Lord. Come on, let's give him the glory. Let's honor the King of Kings, the Lord of Lords. He is worthy to be praised. He is worthy to be worshipped. There is no one like him.
Without him, we are nothing. Without him, there is nothing we can do. Without his mercy, without his grace, we are nothing. Let's worship him. Let's honor his name. Let's honor the King. He is the King. He is the Alpha and Omega. He is the beginning and the end. We are what we are because he is. We are who we are because he is Jehovah. He is the Father. He is the King. Hallelujah. Hallelujah. Let's thank God. Let's praise God this evening. Hallelujah. Hallelujah. We thank God for tonight. Hallelujah. We thank the praise and worship. Today we were blessed with the praise and worship. Hallelujah. I have good news for you. I'm rambidzwe henyu kutiteera every Sunday ku-English service. Hallelujah. To experience this praise and worship. Hallelujah. You are allowed to come to services. It's not a crime kuti wapinda ku-English service wazoya ku-Shona Service. Hallelujah. Haina kunzi iyi ndeye ava, iyi ndeye ava. Hallelujah. Mwari vanotaura kwese. Hallelujah. Thank you, praise and worship. You may take your seats. Hallelujah. Ndoda kuti tigamuchire iye wataunganira pano, iye watauya kwaari kuti tizoramba nhamo dzedu. Hallelujah. Ngatifarirei mambo Jesu, ngatifarirei mweya mutsvene atiunganidza pano madekwana ano muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tisati tagara pasi, ndoda kuti tingogamuchira baba namama vedu ivo vakatirongera mutambo uyu. Hallelujah. Ngatifarirei mufundisi baba namai Jereji muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tingagare hedu pasi. Panguva ino ndiri kuda kungogamuchira vana baba vari muimba muno muzita raJesu. Amen. Ngatigamuchirei ana mama muzita raJesu. Hallelujah. Toda kuti tigamuchire mayouth nemateens. Hallelujah. Mayouth nemateens ndo vanoita kuti imba ifaye. Hallelujah. Ngativagamuchirei muzita raJesu. Amen. Ngatigamuchirei Sunday school. Sunday school. Sunday school. Ngatigamuchirei Sunday school yedu muzita raJesu. Amen. Lastly, ndoda kuti tigamuchire kana paine vatanga kuva nesu muzuva ranhasi vatiradze nekusumudza maoko. Aripo here? Who is here? Someone who is here for the very first time anoti ndatangawo kupinda nemi nhasi. Kana ari pangotiradza nekusumudza ruoko timugamuchire. Hallelujah. Tinotenda mama. Pane umwe here? Hallelujah. Tinotenda baba, mukomborerwe, muropafadzwe. Musi weSunday kana muripo, if you keep on coming, we would ask you to meet with our secretary after the service. Panoannounzwa kunzi mavisitors ngavasane nasecretary. Hallelujah. Amen. Ini changu chatsvuka chikakwata, ndakusira nguva kuna baba mufundisi vedu vachitora nguva yavo. Hallelujah, hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndibatsirewo kugamuchira mai Chigwada vasinawo avagamuchira manheru ano muzita raJesu. Hallelujah. Tingofarira mai Chigwada nevana vavo muzita ramambo Jesu. Hallelujah. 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 Today is another day that the Lord has made. Ndoda kungoti Mwari atibatsire zvakare manheru ano. Pamwe pacho rega kujairira service, hauzive zuva rekushandurwa kweupenyu hwako. Hauzive zuva razvinochinja. Amen and amen. Amen and amen. Umboti Mwari, ndiitireiwo nyasha musangano uno usati wapera. Wamakaitira murume anonzi Saul. Anobuda kuenda kwaanoenda asingaprofiti.
anobuda kuenda kwaanoenda achinotsvaga madhongi. But paanobva kumadhongi anenge akutoprofita, atove mambo. Kuti Mwari, sevhisi yandiri kupinda iyi, pari kushumira mushumiri uyu, hamunawo here kachimedu kenyasha kamamutakudza kandinogona kupfekera gore rino 2025 kandibatsire kupinda muna 2026, kwete nekuti ndinodeserva. Aiwa, I am begging you from the platform of grace, not from the platform of privilege. Amen and amen. Kuna anotozoti kuna Jesu, ndinokumbirawo chikafu. Jesu akapindura akati, handingape chikafu chevana kumbwa. Akati, nembwa inodya mafufu adonhera pasi patafura yatenzi wayo. Kune mumwe munhu ari kuti, Mwari, pamusangano uno zviri kutaurwa nemurume uyu, nekuti akakwira ndege kudzika panapa, hapana here mafufu angandibata kana mati chingwa chine varidzi vacho, but ngaarege kudzoka chiri patafura ndisina kuchirayira. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi vari kuti, I am here not because I deserve, but imi Mwari makati mune nyasha. You said my mercies are new each and every day. Hapanawo here pandinokwana. Umwe akamuka riri hure akatozonyura atoitirwa zvakanaka. Rakabhi akatovagamuchira riri hure. Mwari vakamutendera kuvagamuchira vaenzi, kukazotonyura atone favor. Imboitirwawo zvefavor pamusangano uno, zvisinei nekuti vabva kumba zvakadini, zvisinei nekuti vavingei kuchechi, even vavinga makuhwa but rohwa nevhangeri, even vamanikidzwa but rohwa nevhangeri, even usingadi but damburwa nevhangeri. Ndoda kuti umboita nyasha dzekugamuchira mushumiri, dzekuti Mwari nditenderei ndigamuchire rauya, Mwari nditenderei ndigamuchire rauya. Kubuda mumba vamwe uchiti, so ndoroorwa rini? Wodzoka waroorwa. Kubuda mumba uchiti urombe hunopera sei? Wodzoka wangoita. Pamwe pacho tiri kujairira anointing. Pamwe pacho tiri kujairira anointing. Rega kuregedza anointing ichibuda muguta. But miyo anga akatogara pasi penze peguta. Akati, Mwari mabuda henyu muguta, but inini regai kudarika guta rino musati mandinzwa. Zvikanzi naPeter nyarara, akati handisi kunyarara. Keep your peace. Akati, I don't have peace, I will shout. Kuno mwe munhu kuti izvezvi pauri pane vari kukunyararidza. Une manyawi, wakambodai, ukazodai, zvakaitika zvakatoitika kare, but nyasha kana dzauya ngadzichirega kundisiya, rega kujairira anointing. Tendera each and every word richataurwa panapa kuti riwane zvarinoita pamusoro peupenyu hwako. Regedza kujairira anointing kana kuiregedza ichibuda muguta. Amen and amen. Ndine munhu here manheru ano, iti nyaya dzangu dzinonaka. English, praise team. Powerful. Powerful. The level of energy and execution. Sisters and brothers, see you tomorrow. Vakani vaitirwa zvakanaka nevanawo. Ramangwana rakajeka. But kune mumwe munhu ane mwana anoimba but une hunyopi, haudi kumuka. Haumunzi kuno because une hunyopi. Unenge uchida kurara futi pambedha uya unorwadzisa musana kusvika na8. Those who know knows. Kungoita ava vauya ava havaende kubasa, havatambire. Kune mumwe munhu ari kuti enda unoshandira Mwari paudiki hwako, tinetsane nenhamo mumba medu. Iwe nyano togona, chamusina discipline dzekumuka naye. Ende pambacho ndo pamunozorohwa nemadzikirira, zuva rabuda wakachakotsira. Tarira mumwe munhu ari kuti baba vana amai vari pano. Baba naamai vari pano. Handiregi nyasha dzichibuda muguta. Ngadzingondiwanawo manheru ano. Day number 2. Reftash naamai vari pakati pedu. Tibabatanidze maoko muzvinzwire. Ndirege kutsanangura zviri mavari. Baba naamai uya mutore mukana wenyu. Tagaririra. Hatidi kuti mudzokere nenyaya dzedu. Hatidi kuti mudzokere nenyasha. Regai kubuda muguta nedzimwe. Siyai dzese vekudhizeti amenavo. Name umwe airambirwe sadza.
Ngatiomberere baba vedu maoko. Tinogona kuombera kudarika ipapo. Ombera maringe nelevo rakarangarirwa naro naMwari. Chiombera zvinoenderana nekuropafadzwa kwakaitwa naMwari muupenyu. Muzita raJesu. Hallelujah. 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 Takamira kudaro tisvike patinoremekedza baba vedu, Bishop of the House Reverend Chiriji pamwechete naamai pamwechete nebhodhi ravanoshanda naro. Mwari ngaakomborere mese muzita raJesu. Amen. Chingoti kumunhu ari padhuze newe, day number 2. Mwari ane zvinhu zvaada kukuvhiringidza nazvo nhasi. Mupromise kuti audzokere wakadaro. Muudze kuti gore rino risati rapera uchavhundutsa zvakawanda. Mutaurire kuti kune nyasha dzinodarika dzaanoziva dzawave nadzo muzita raJesu. Hallelujah. Tiombere maoko edu tichigara pasi uchifarira hama uri pedyo newe wongotarisa kuti ane right yekugara newe here. Kana ane right yekugara newe, Mwari ngaamukomborere. Kana asina right yekugara newe, muti ina ndidi munhu ane zvivindi, ndoda munhu anotenda. Oh my God, today is another day. Hallelujah. Today is another day. Ndoda kuti tiende kushoko raMwari. Ndoda kuparidza pamusoro petitle yandatumidza kuti recognizing the anointing. Recognizing the anointing in order to break through. Recognizing the anointing in order to break through. Recognizing the anointing in order to break through. Takanga tionesana nezuro kuti kingdom prosperity tinenge tichitaura pamusoro pekubudirira uri aligned muna Mwari, uchiita kuda kwaMwari. Mwari oita zvaanogona kuita pamusoro poupenyu hwako kuti ugone kubudirira papfuma, paupenyu, pautano, even pamabattles eupenyu. Kingdom prosperity inosanganisira zvekare kubudirira pamabattles eupenyu. Ndosaka Bible richiti no weapon formed against you shall prosper. Now, zvino baba manga makuparidza maridzo dzangu. Komana pastor. Zvino ndichapataura kana ndosiyana napo. Jesu. 1 Samuel chapter number 9. Goverengai verse 1 to 4. Verse nas akawanda. Edibai no fronos edibai rededis. 1 Samuel chapter number 9 verse 1. Let's go to 4. Yeah. Try to redo it quickly. Kwakanga kuno murume werudzi rwaBhenjamini ainzi Kishi mwanakomana waAbhieri, mwanakomana waZerori, mwanakomana waBhekorati, mwanakomana waAfia muBhenjamini, murume wesimba noumhare. Aiva nomwanakomana ainzi Sauro, jaya raiye murika, rakanga risina akaenzana naro pakati pavaIsraeri, akanga akareba kupfuura vose. Zvino mbongoro dzaKishi baba vaSauro dzakanga dzarasika. Kishi akati kuna Sauro mwanakomana wake, tora mumwe wavaranda uende naye kundotsvaga mbongoro. Saka akapfuura nomunyika yamakomo eEfremu, akapfuurawo nomunzvimbo yakapoteredza Sharisha, asi havana kudziwana. Vakapfuurira mberi nomudunhu reSharimu, asi mbongoro dzakanga dzisiko. Ipapo akapfuura nomunyika yaBhenjamini, asi havana kudziwana. Now there was a man of Benjamin, whose name was Kish, the son of Abiel, the son of Zerah, the son of Bekorath, the son of Aphiah, the Benjamite, a mighty man of power.
And he had a son whose name was Saul, a choice young man and a goodly, and there was not among the children of Israel a goodlier person than he. From his shoulders and upward he was higher than any of the other people. And the asses of Kish, Saul's father, were lost. And Kish said to Saul his son, "Take now one of the servants and arise, go seek the asses." And he passed through Mount Ephraim and passed through the land of Shalisha, but they found them not. Then they passed through the land of Shalim, and there they were not. And he passed through the land of the Benjamites, but they found them not. Thank you so much. Let us go to 2 Kings chapter number 4. Let's go to verse number 3. Elisha akati kwaari, enda unokumbira vavakidzani vako vose vakupe midziyo isina chinhu, usakumbira mishoma. Then he said, "Go borrow thee vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels, borrow not a few." 2 Kings, our last reading, 2 Kings chapter number 4 again. Let's go to verse number 9. Mukadzi akati kumurume wake, ndinoziva kuti murume uyu anopfuura napano mutsvene waMwari. And she said unto her husband, "Behold, now I perceive that this is an holy man of God, which passeth by us continually." May God bless the reading of his word. Hallelujah. We can put our hands together. Titende varanda va Mwari nokutiverengela zvakanaka. God bless you so much. Now, tonight is another night with a difference. Recognizing the anointing. Recognizing the anointing. Nditaure munhu ari padhuze newe zvandataura izvi. Mutaure kuti recognizing the anointing. Tidzokere zvekare, recognizing the anointing. Tinotenda. My definition panapa from my research, to recognize means to identify something or someone previously encountered, to acknowledge the existence or truth of something, or to show appreciation for an achievement. Now, but the word anointing generally means the presence of the power of God within a human being. Ladies and gentlemen, Mwari ngatibatsire nhasi. Mwari uyu une maitiro ake. Mwari uyu une manamatirwo ake. Tapedza kutsanya, taita zvese, tanamata. Ukasawanirwa nyasha dzekuziva kuti zvinhu zvese hazviitike nekuda kwako iwewe chete. Unozvimbirwa nekunamata uku ndiko. Unorwadziwa nekunamata uku. God is a lifter of men, but he uses men to lift another man. Zvekuti ukatoshaya mumwe munhu, unogona kutotadza kusvika padestiny yako. In life, you don't make it alone. In the kingdom of God, haugone kuita zvinhu uri one. You don't live in a vacuum. Mwari ngatibatsire manheranaya. Recognizing, ndiri kunzwa nyasha dzakawandisa baba, the anointing.
vazhinji vatoora moyo pakunamata apa, anamata zvaramba, anamata zvaramba, anamata zvaramba. Ari kuzama kuda kupinda mumacorridors ekuti denga haritomutenderi, haasati ana acceptance yekupinda mucorridor iroro. My God. Kuna anofanira kuuya kuzodeclare pamusoro pemunhu asina mwana achiti gore rinouya nenguva inoi, kwete kuti iye ari kutaura achanga ane mwana, but uyu asiri kutaura achanga ane mwana nekuda kwemashoko emunhu uyu. Saka zvinhu zvinogona kutorema nenyaya yekusarecognize. Now Mwari haauya ari Mwari physically kwamuri. Mwari kana achiuya anogona kukurasisa. Amen church. Amen church. Pataverenga Bible shoko raMwari ko book ya regai nditange na 2 Kings na 1 Samuel chapter number 9. Pataverenga Bible shoko raMwari rinotaura kuti mumwe murume anonzi Kish wakanga aine mwana wake anonzi Saul. Bible shoko raMwari kuti baba vapa kuzvara mwana havana kuziva kuti vazvara mambo, vachigara namambo vasingaziva kuti ndimambo, vachituma semwana vasingaziva kuti vari kutuma mambo. Zvino Bible rinoti madhongi aKish akarasika. Baba ndokubva vatuma mwana ane mweya weumambo, asina kurota ari mambo, asina kuprofita ari mambo, asina kuziviswa kuti ndimambo, asina hama yakaita mambo. Bible robva rataura pacheno madhongi ndokubva arasika. Madhongi haaneine umambo asi ndo akatakura umambo. Arasika madhonga. Bible noti ndokubva vakomana Kish atuma vana vake, mwana wake mukomana, zvikanzi so enda unotsvaga madhongi. Nhasi ndiri kunakirwa hangu ini. Kune nzvimbo dzekuti ukasasvika haugone kusvika kune imwe nzvimbo nokuti hauna kunge wasvika kune iyo nzvimbo. Kwaita vanhu vokuti haumbofe wakasangana navo nokuti kune vanotarisirwa kutanga kusangana navo kuti ugone kusangana nevava. Kwaita level yausingambofi wakapinda nekuti une level yawaramba kupinda inokonzeresa kuti upinde mune level iyo. Kwaita chaunoda kubata but haugone kuchibata kusvika watanga kubata chimwe. Unofanira kuti uzarirwe mafambiro ezvinhu. Oh my God. Apa haudi kunogara natete kumusha, izvo kuna tete ndo kune marriage, asi marriage ndeyako. Ladies and gentlemen, Mwari ngatibatsire. Madhongi arasika. Baba ndokuti mwana endo unotsvaga madhongi. Madi kungotuma mukomana webasa ari ega. Munotumira ine vana venyu kunotsvaga madhongi. Imi muine vashandi vanoita basa iri. Ndinotenda Mwari akaba baba mweya wekuti nemwana ngaaende kunyangwe risiri basa rake. Saka munyika dzemweya unogona kutoitiswa basa risiri rako kuti usangane nebasa rako. Jesu. Mwari votokushandisa pasiri pako kuti pako pasvike. Jesu. Ndobva mukomana aenda kunotsvaga madhongi. Ndobva vaenda paland of Ephraim, ndobva vamashaya. Paland of Shalim, ndobva vamashaya. Paland of Shalisha, ndobva vamashaya. Iwo madhongi akati hauti wane because program iyi haisi kuperera pakuti wana isu. Tiripo pakungokupesvedzera kuenda kunyaya dzako. Madhongi akameka sure kuti hamuti wane. Ndobva madhongi ameka sure kuti anopesana nevari kumatsvaga. Saka unogona kutsvaga nyasha dzekutenga imba 2 rooms. Iwe uine nyasha dzekutenga zisabhabha. Iyo 2 rooms ikati handibatwe newe nokuti handisi zera rako. Ndine vanhu here panapa. Kune mumwe munhu asina mota nhasi, kwete kuti haana nyasha dzemota pano. Type yemota yaari kuvavarira haisi mupurogiramu yaMwari, ma-lower levels. Mwari ane level raari kutarisira. Nditeerere chechi, Mwari haasi musaru wevanhu, ane zvakanaka zvaakakugadzirira kudarika zvaunotofunga iwewe wacho. Now, ndobva vanotsvaga madhongi, ndobva vamashaya. Zvino pakushaya madhongi manje, ndo pane nyaya.
zvinonzi Mwari akanga ataura naSamuel usiku hwapfuura, akati kuna Samuel, mangwana nenguva ino ndichatumira mumwe mukomana kwauri, umuzodze kuti ave mambo. Asi Mwari wacho haana kunotaura nemukomana kuti enda kune kwandoti uzodzwe mangwana. But baba vari kutuma mwana mumadhongi ndiwo vapinda muprogramu nekusaziva. Jesu, Mwari anogona kukurangarira nenzira dzausingafungidzire, but unofanira kunge uri ready to recognize the anointing. Zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika kuti zvimwe zvinhu zviitike. Nai wakomana, usatya kuroorwa nemurume akafirwa. Hausiriwe wakauraya mukadzi wacho. Usatya kupinda pabasa padzingwa mumwe. Hausiriwe wakamudzinga. Hazvina basa kuti hama yako ndine vanhu here panapa. Kunyange muchechi mumwe munhu akabva pachigaro, usatya kuenda pachigaro ichocho. Imbonzwawo kunaka kwacho iwe. Pinda pamukana, usadziviswa nevakanga varipo. Kana youth leader akabva itoti ndopapindawo chete. Iwe zvimwe zvinoda kutanga wambopindawo. Usaramba usati waravira. Ndakazotaura nemumwe munhu kumusha uko saka mai vanga vabika nyama nederere. Saka huku nederere. Ndobva ndafamba nemwana wabamukuru. Tabva kunopfudza mombe. Ndobva ndamuti uya tidye sadza. Ndisati ndavhura maplesi. Ndakatanga nangosudurudza ndangovhura mbichana nederere. Ndikati uya tidye sadza zvikanzi ndakaguta. Ndobva ndageza maoko. Ndobva ndavhura nederere. Ndobva ndavhara. Ndobva ndavhura mune nyama yehuku. Ndobva ndatanga kudya. Ndichirova. Ndakanzwa kuti ndiri kunzwa kuda kanyama so. Ndakamuignore. Akati ndiri kunzwa kuda kanyama so. Ndakamuignore. Kusvika ndapedza kudya. Zvimwe zvinhu rega kukurumidza kuramba. Uchazoona kunaka kwazvo pamberapo. Pane zvisina basa zvine basa. Pane chisina basa chakatakura chine basa. Pane chisina nyasha chakataura chine nyasha. Zvikanzi neBhayibheri, vakomana vashaya madhongi. Then ndobva vati ngatidzoke kumba. Mushandi ndobva arecognize anointing. Akati muguta rino ratigere, hazviite kuti tidzokere kumba tisina kumbopfuura kune akazodzwa. Kana tashaya madhongi, ngatirecognize anointing inogona kutibatsira kutsvaga madhonga. Madhonga aya anogona kutotsvagwa nechizoro. Ndine vanhu here panapa chechi. Madhonga aya anogona kutotsvagwa neanointing. Kuna anointing isingaende kumafuro, inogona kutevera zviri kumafuro. My God. Kuna anointing isingaende kumbudzi, inogona kutsvaga mbudzi, inogona kuloketa mbudzi. Zvikanzi nemushandi, tadi kundoona munhu waMwari ari muguta, recognizing the anointing. Zvikanzi handei. Vachifamba vachienda, vachifunga kuti vari kunotsvaga madhongi. Zvikanzi tingatsva, nhai mamboonawo Samuel here? Zvikanzi kurumbidzai nokuti akuda kutokwira mugomo kundonamata. Vachisvika kwaari, vanoti tingabvunzewo Samuel here? Zvikanzi ndini. Zvikanzi nhasi vakomana, recognizing the anointing. Zvikanzi nhasi vakomana muchadya neni, mapedza kudya neni, hamudzoke kumba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Tendera Mwari ashandure programu yako kuti wafambira zvimwe, Mwari alonje zvimwe. Wafambira zvimwe, denga ngarizarure zvimwe. Uri palaini rekutenga wish, denga roburitsa Prado. Ndingotsvaga munhu anoti basa, God can do the undone and he can release the unexpected and he's able to shock me. Now, ndobva vaenda, vadya, vapedza. Zvikanzi chiregai ndikudzai vakomana, madhongi. Oh my God. Havana kuti tiri kutsvaga madhongi.
ndobva vatotanga kuudzwa neanointing inoita zvemadhongi ichiita futi zveumambo, iyo inoita zvemadhongi inoita futi zveumambo. Ndine vanhu here panapa. Church anointing inogona kuoperata at different dimensions. Pamaipindira kuzasuko munenge mugaraji so makamborota kuti muchapindira pano. Ndakambokuya kakuzasuko akawanda. Muchipindira kuzasuko kukapa tu. Muchipinda munenge mumwe naso. Pataipinda so kuti pana pasita kuservice kwakani. Zvakanzi raiwe garage baba tikaganhura apa. Maizviziva here kuti mamune mweya webuilding ino. Uye varidzi vebuilding ino havana kubatwa nemweya wekuitengesa pamazuva iwayo nokuti yakanga usiri mwaka wokuitika kwezvinhu. Nekuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. My God, ndoda kuudza kuti kune rugare rune chekuita newe rwausati wasangana narwo unofanira kuti utende. Recognize the anointing. Dai makachinja pastor muri kuya kuya. Dai musiri panapa. I want to tell you. Dai makachinja pastor muri uko kwamaipinda kwewe. Ingadai musiri panapa. Dai musina kuroora hama yavo. Ingadai zvamuinazvo musina. Vamwe vanhu panapa kungoremekedzwa nababa vedu but vamwana baba ubaba hwacho huri muna mai. Ndine vanhu here panapa chechi zvokuti dai mai vavo vanga vasipo ingadai usiri pauri neupenyu. Ladies and gentlemen, ari kwaari koko zvikanzi madhongi aunotsvaga awanikwa. Baba vako havasisiri concerned nemadhongi, vaconcerned newe. But nenyaya yekuti you recognized the anointing. Ndine dzimwe nyasha dziri pano nhasi dzine chekuita newe nhasi. Ndine dzimwe nyasha pano nhasi dzawauya usina kugadzirira, wauya usina kuzvitarisira, waunauya usina kutarisira kuva mambo, but uchava mambo not by election but by the appointment of the Holy Ghost. Mweya mutsvene anogona kurangarira ipapo. Tiri muservice inoi. Mumwe munhu anogona kutopinda machena izvose kutamba. Neameni chaiyo. Ameni chechi. Tiri muservice inoi tinogona kutokupinza basa tisingashande kubasa kwako. Tisingazivi kubasa kwako. We don't even need their email. We just declare here, you shall decree a thing and it shall be established. Ndokupa nyasha dzokuenda parinani. Ndokupa nyasha dzekugara parinani. Ndokupa nyasha dzinokusimudza kuenda parinani. Bible shoko raMwari rinoti zvino iwe chigara chirara panapa achirara ipapo the next day vachimuka ndobva azodzwa kuti ave mambo. Recognition leads to anointing. When the anointing, those who are not anointed recognize the anointed, they begin also to be anointed. Avo vasina kuzodzwa kana vakarecognize vakazodzwa na ivo vachazodzwa. Hausi kundinzwa. Ndati avo vasina kuzodzwa vanogona kuzodzwa kana vakarecognize vakazodzwa. Ndobva atobva ikoko atove mambo. Baba havasi kuziva kuti mwana aenda kumadhongi ari kudzoka ari mambo. Programu yako haisi kuzozikanwa navakawanda, asi Mwari haasi kuzoregera kuita nekuti hama dzako hasati dzakuzviva. Kune zvimwe zvinhu zvichavanzirwa veukama, iwe watopinda machena. Rugare. Mwari andiudza kuti pavanhu vari apa pane munhu ane mwana achava pilot. Maoko ako haasi maoko emunhu akazvara munhu achadhiraivha ndege. Kana vari apa vakasatenda vari uko vachazvikamuchira. Kana vari uko vakasatenda vari uko vachazvikamuchira. Nyaya ndeyekuti unogona kutobuda uine machena ezvinhu zvisiri zvako but wagona kugamuchira. Elisha unoti mangwana nenguva inoi upfu wakatsetseka unenge waapa gedhi reSamaria achiadhiresa vanhu vari muSamaria. Iko kuine vanhu vari kunze kweSamaria. Vari muSamaria havana kuzvitenda. Mangwana havana kuenda pagedhi. Kunyangwe nemuchinda aifamba namambo akati kana Mwari akavhura mahwindo ekudenga, Mwari hakuna zvakadaro zvingaitika.
haagone kurecognize anointing. Bible rinoti uchazviona. Because hauna kuzvirecognize, tichakupa mukana wokuzviona. Because hauna kurecognize, uchaperera pakuzviona asi haungazvidyi. Asi mumwe nemumwe ari muno ndinopedza manera nhasi, iwe hauperere pakuona, iwe uchadya, iwe hauperere pakurota, iwe uchadya, iwe hauperere pakuzarurirwa, iwe uchadya. Ndinonamata iko zvino kunyangwe nehope dzawakarota dzakanaka ngadzimanifeste iko zvino, nedzawakaroterwa dzakanaka ngadzimanifeste iko zvino. Recognize the anointing here tonight. Uchapinda pasina zera newe, uchagara pasina zera newe, uchafamba pasina zera newe. Kune mukana wazaruka iko zvino, une chekuita newe mwana wamai, kuti gore risati rapera Mwari akusete at the table, uende pari nani. Zvinonzi varume vane maperembudzi vakatanga kubatwa nemweya wokurecognize chataurwa, vakati tikagara pano tinofa, tikapinda muguta tinofa, tadi kuenda kuvavengi. Zvinonzi Mwari akagadzira noise yakanetsa isipo, vanhu vakanzwa hondo isipo, vanhu vakatiza hondo isipo, vanhu vakasiya mari pakutiza kwavo, vakasiya mari. Jesu vakasiya mari pakutiza kwavo, vakasiya upfu pakutiza kwavo, vakasiya hembe pakutiza kwavo. Ndenda ndine vanhu here panapa manhera nhasi, paunofamba wana chouviri, rega ungofambira mahara. Iko zvinozvi mubasa kwako kune road yavhurwa isinei nevamwe vese, ine chekuita newe. Unozva inonzi recognizing the anointing ndeyekuti ndichiparidza kudai so, usatarise neighbor wako haana chaanokupa muservice nowe. Tarisa kana cameraman, tarisa ini. Anointing inobva kuna mushumiri ari kuparidza ichiuya kumunhu ari kugamuchira. Zvinhu zvemweya upenzi kune vakachenjera hazvimeke sense. Vakachenjera hazvimeke sense. Kushaya sense ndo usenzi hwacho. Ndinogona kukupa imba muno muRudaport, ini ndisingagari muno, ndisinawo imba yacho muno. Uchingoiwana neamen. You can transact things spiritual by saying amen, I receive. Zvino ndinoshaya kuti kana wauya uchechi oramba kudaira amen waingei, because the promises of God are yes and amen. Kana watadza kuti yes chita amen. Now, Bible shoko raMwari rinotaura pachena kuti akadzokera ave mambo. So varume vemaperembudzi vakapinda vakatanga kutora mari vakaviga. Anointing yausinga recognize, iwe unoti uchaiona but hauidyi. Yausinga recognize haikushandiri. Saka kune vamwe kana ndirini ndinomutsa vakafa, kune vamwe ndinoporesa nzeve chete, kune vamwe ndinoporesa zvese, kune vamwe vanototi kana akasatinamatira tikagona ngofona akangoti halo dambudziko rinotama. Zvinodependa kuti unondisa papi. Kana ndichiuya kwauri ndiri pastor wako, unondisa papi. Kana ndichishumira kwauri ndiri, you can limit the anointing upon the man of God. Nakuti uri kutadza kurecognize. Ndine vanhu here panapa church. Ndine vanhu here panapa church. Ndipewo mvura, ndipewo kamvura kuti handisina kunwa. Ndira kuita muenzaniso. Tepi kumba kwenyu yemvura ye inogona kutovhurwa zvokuti munogona kuzadza drum. But it's up to you to carry the container you think that tap can fulfill. Iwe ndio unoenda netype yemhando yakachigubhuka unotenda kuti bhoro rinozadza. Kune vamwe vari kubva pabhoro vane madhamu matatu, kune vamwe vari kubva nekabhaketi, kune vamwe vari kubva neka2 lita unge mwana wegrade 1. Zviri kwauri kutenda yekuchera. Ndine vanhu here panapa church. Kana Mwari akatipa muranda wake, recognize the anointing. Recognize the anointing. Vamwe vangandikunda kunamata asi apa ndo vabhita apa. Ungandikunda kukwira gomo nekugara mugomo 40 days 40 nights.
ini zvauri kugarira mugomo 40 days 40 nights ndozwana nesecond ngodhiraivha mota yangu ndobva ndaenda kuna baba ndandafunga kutsanya bha ndazofunga kuti zvinhu izvi munazvo ndina matrain ndoda kuenda kudubai wanzi murangarirei uda kuenda munani shamwari uda kuenda muna october next year ngaenda aiwa chienda muna february murangarirei kuna mwari akandidana murangarirei mumuendesi muna february amen zvatopera iwe uchiti ndiendesei baba ndiendesei ndinoenda mweya madzinza aiwa shamari zvinhu unopiwa nevanazvo. Recognize the anointing. If you fail to recognize the anointing, you won't make it in life. Rugare kuno anotenda. Pataverenga pana 2 Kings chapter number 4. Pane mukadzi akachema akati munhu waMwari munoziva muranda wenyu imimi aishandira Mwari. But asiya vana vakuda kutorwa nezvikwereti. Munhu ari you may be very powerful. Oh my God, thank you Jesus for this one. Unogona kuva munhu are too close to the man of God. Usiri too close to the anointing within the man of God. Uri munhu are too close to the man of God, but usiri too close to the anointing within the man of God. Uine mukoma wakazvarwa naye mumba mumwe chete achitadza kutenda nyasha dzichitorwa navatorwa. Zverudzi urwu zvinobva nekunyengetera nekutsanya kuzhinji, but kune zvinobva nerecognition neidentification. Taurai shoko. Jesu unonzarwa anonzi musauya kumba kwangu, the anointing within you is too much. Taurai shoko. Muranda wangu anopora, musamunamatira, musauya kuzoturika maoko pamusoro. Levo yandatenda mamuri Jesu ndeyekutaura shoko. Taurai shoko. Apa paari Jesu pane zvirwere zvakawanda. Taurai shoko. Muranda unopora, akapora nerecognition yeshoko. Na iye wacho haana kutoziva kuti kune vadecide kupora kwake. Ndine vanhu iri pana pacheche. Tarisa munhu ari padhuze umudze kuti recognize the anointing. Mudze kuti nyaya dzako dzikufira pakurecognize. Oh my God. Jesus, ndiri kunzwa munhu ane sharp pain panapa. Sumuka toni. Uya pano. Dibarania sadeshaba. I'm just recognizing the anointing. But the time to be remembered is now. Not tomorrow, but now. In the name of Jesus, hallelujah. Tenda kuna Mwari ukosimbiswa. Tenda uya panapa. Tenda kuwaranda wake uko budirira. Give me the hand. Father, in the name of Jesus, be free, be free. Be free. Rambai makamira. Be free. Pora izvozvi nguva yako yekurangarirwa yakwana. Ngachibve zvakagara paudyi chitame. Power of the Holy Ghost. Be free in the name of Jesus. Vabate. Be free. You are free. Test yourself. If you are not healed, stand there. The anointing is too much. Kana wapora wodzokera unogara. Cheka muviri wako. Ingo cheka kana kutsvaga peni kana kugadzira imwe. Zviri kwauri. Check yourself kurumbidza itiparidzi. Kana wapora ugara pasi. Teerera muviri wako kanzwa pasina pain ndokupora. Testa pain yako. Kana wanzwa kuti wapora ugara pasi. You are free. Cheka pain yako ugara pasi kana wapora. Tiparidze shoko. Kana usina oramba uripo because atidi kuijuma vanhu, atidi zvokuita kuse zvinonzi tikutamba pada panapa. Recognize the anointing. Ndine vanhu iri panapa chesi. Ndine vanhu iri panapa cheshi. Chimwe chirema chiri pamusuwo temberi. Vakomana vanopfuura nepachiri. Vanoti sirivha nendarama hatina. Asi chatinacho tinokupa. Tine zvinhu zvatinazvo. Vari muchechi havana kuirecognize ndosaka vasina kuimirira kuti vamirire hama yavo isimudzwe. Vatosiya mari vakaenda.
vari kuimba muchechi havana power rokusimudza munhu kuti afambe, but vakomana pavari kuuya vanosenza, vanorecognize kuti nhasi takatakura chemweya, nhasi mai ava vanopora, nhasi nekuti chimwe nechimwe chine zuva racho, but nhasi mukomana unofamba. Silva nendarama hatina mukomana, but recognize the anointing we are carrying right now. Nezita rajesu, simuka ufambe. Vakamubata akasimuka akapinda muchechi, vanhu vakanetseka. Recognize the anointing. Izvozviso mune zvinhu zvakawanda zvamusati maitirwa zvamuri kutsvaga kuti dai Mwari atiitira, but zvinhu izvozvo zvinouya nerecognition. Maiwe zvangu, unonzwa Abrahama akagara pamba, anoti varume darikai nepano mudye. Mwaenda henyu kwamuri kuenda? Haana kubvunza kuti varume mune nzara here? Haana kubvunza nzara. Atibikire vakazodzwa nekuti vane nzara. Tinovabikira nekuti tine zvatiri kuda mavari. Chechi nditeerere. Tinovabikira hativatengere hembe nekuti vana havana. Tinovatengera nekuti tine zvatiri kuda mavari. We just need to connect ourselves. We just need to recognize the anointing. Bible shoko raMwari rinotaura pachena richiti kana ukatenda ndichaita mabasa makuru kudarika andakaita. Saka Abraham akagara asina mwana, anoti dai madarika nepanapa. Vachidarika nepo ndobva vadya. Munhu waMwari havana kutombonamata kuti iko zvino taakunamatira mwana, prayer point yemwana. Vapedza kudya, you recognized what we should do to you. Zvikanzi vapedza kudya vakangoti Sara mukadzi wako ari kupi? Mana Mwari ngatibatsire. Toda kurarama mumalevels ekuti Mwari anoita zvinhu achitaura so. Tisamirira kurara kuti Mwari ataure. Ngaataure kunyangwe tichifamba, ngaataure kunyangwe tichidriver, ngaataure Mwari. Ndobva ati Sara mukadzi wako ari kupi? Zvikanzi ari mutende. Kanzi Sara, mwanzwere, gore rinouya Jesu aine rimwe gore rakatodarika asina mwana. Gore rinouya nenguva inoyi, nokuti dai mamatitira kuma2, dai tadarika panapa kuma1, taiti nenguva ino kuri kuma1. Hati gore rinouya nenguva yatapedza kudya, nenguva yatapedza kudya. Gore rinouya nenguva inoyi. Batai nguva inoyi kana masvika gore rinouya. Kune nyasha dzine chekuita newe panguva ino. Kana wasvika gore rinouya unosvika uri mupenyu nekuti gore rinenzwi rako. Gore rinouya nenguva inoyi. Unenge wane mwana because your husband recognized the anointing. If you recognize the anointing will speak on your behalf. The anointing will plead on your behalf. You just need to recognize the anointing wherever you go. Recognize the anointing. Level rako rekusaitika kwezvinhu inyaya yelevel yekusarecognize. Izvozvi ndikati ndikumhoresei, mumwe anoti uyai pano baba, umwe anoti tikumhoresana tasangana, umwe anoti ndemdepi, mumwe anoti baba ina njafugama chindifugamirewe, mumwe anofugama achibata bhutsu kuti murangarire iye nemhuri yake nevana vake varege kufa, achengeteke, ararame. Ngararame makore akawandisa, ngararame kudarika 110 years nemhuri yake nemukadzi wake, in the name of Jesus. Achengeteke nehama dzake neshamwari dzake dzibudirire. Anorwa naye unorwa nesimba raMwari, unomutevera unoparara, unomutsvaga unomushaya. I remove every curse in the name of Jesus. Recognizing the anointing. Kana ukasvika pachizoro unoita sei? What is your attitude towards the anointing? Vamwe vanosvika vachibata Jesu, mukadzi anobuda ropa anorecognize anointing, anoti kana ndikabata mupendero wenguva yaJesu ndinopora. Vamwe vari kutowacha, vana Judas vari kutowacha dhimoni rekuba nekutengesa risingatobudi, vachitowacha magauni. Ndipe magauni timutengere rimwe tahodha iri rakanaka, gadzirisai, hatichasai.
achigadzirisa jesu pfeka iriko zvino hapana kana anointing yakagamuchira but mukadzi aibuda ropa anotaura iye achiti kana ndikabata mupendero wenguo ndapora handimirire kuturikwa maoko pamusoro ini ndikabata ndinopora recognizing the anointing. Mwari ada kuitira zvinhu zviombe but level renyu recognition kana rakangodaro daro rinongodaro daro chikomo chiremera chevari kure vari padhuze vanopfudzira mbudzi imomo vari padhuze vanopfudzira mombe imomo but vari kure vanoenda vachito ndi Moses wakatoona gwenzi richipfuta moto vanhu veguta iroro havana gwenzi ravakaona nekuti havagone kurecognize chemweya chiri mugomo. Ndoda kuti utende maneri ano Mwari akupe ziso risina vamwe vanhu, akupe nyasha dzisina vamwe vanhu, akupe kuzodza kusina vamwe vanhu, akupe ziso risina vamwe vanhu. Recognize the anointing. You are going to be great by recognizing the anointing. You are going to do exploits by recognizing the anointing. You are going to go far with life by recognizing the anointing. Ndakararama nomwe mukomana murume uyu akabhejerwa akanzi murume uyu akanzi nevamwe mai vairoya zvisingaiti kunzvimbo inonzi yekwandingi kwamakoniko zvikanzi hauiti mwana haumbofi wakaita mwana iwo vakati ndokubhejera haumbofi wakaita mwana. Murume uyo chingura arora mimba yaramba kudai zvaramba kudai zvaramba kudai zvaramba. One day isu tazo transfer taenda kunogara munzvimbo iyoyo and this man recognized the anointing. Ndine vanhu vechechi ndobva auya kumba akati baba ndauya. Ladies and gentlemen, musatambisa nyasha dzirapa. Hamusi kundinzwa. Musatambisa nyasha dziri pamuranda waMwari. Mapedza kuti baba onai chakavanzika cheubaba chiri mumunhu. Rugare kuno anotenda. Murume uye ndobva ati baba tauya panapa. Kumaraini kuvillage kwatinogara ndakapikirwa kuti handite mwana. Tazama zvaramba. Akandiudza kuti ndoda kutokuudzai kuti mungazonzwa nevanhu. Nekung'anga taenda taita zvese zvemishonga izvi asi mwana zvaramba. Saka tazongofunga patanzwa kuti kwai tanzwa kuti munoshandiswa naMwari. Ashi. Kwete kuti matiparidza takangonzwawo kuti munenge munoshandiswa naMwari. Ndoda kuti Mwari wenyu andipe mwana mukomana. Ndikati pakanaka kana zvakadaro mwana wamai chitorara pano nemukadzi wako. Titopedza nyaya dzacho maneranhasi. Watakuona TV ndikati imi madya sadza chiende munorara. Hamuna kuinga TV muda kuita zvemwana endai mumba mundorara. Taita zvemwana panapo. Ndagara hangu. Ndikati zvikanzi tina matirende ndikati mashoko andataura iwaya. Ndokuna matirai makuseni. Endai mumba muchaita mwana mukomana. Ndobva pinda mumba varara makuseni. Ndikati thank you so much mama. Tinotenda Mwari mane pamuviri. Recognizing the anointing. That was on Friday. Ndikati Sunday uye kuchurch. Ndobva vauya Sunday kuchurch. Ndoda kutenda Mwari. Tine amanyowani vakauya muno mune zuro. Ava mai vakazvitakura musi weFriday maneri kumba kwedu. Vane nhumbu yeFriday, Saturday nhasi Sunday. Vanhu vachiseka sezvamunoita izvozvi zvinhu zvaMwari zvinosekesa asi hazviregedze kuitika nokuti vanhu vaseka. Ndinogona kuwirirana napastor iwe usingadi. Ini ndinoziva zvandinoda pavari. Kana ndichiwirirana nemunhu ndogona kuwirirana nemunhu usingawirirana naye. Ini ndinoziva zvandowirirana naye. Usandipa grudge rako kuriita rangu. Ndine vanhu here panapa. Usaramba mhinduro pavanhu vakanetsana nemhinduro yako. Rugare kuno vanotenda. Haleluya. Mwedzi wapera ndobva ndatomira pamberi pechai ndikati amai avane pamiri pe1 month. 2 months ndikati amai avane pamiri pe2 months. Murume wacho haana kugutsikana nazvo. Rimwe zuva vakagara kumba ndobva vatanga kurutsa.
bva vaenda kuclinic zvikanzi mune pamuviri pane 3 months. Hapasi pese patinofanira kushambata chete. Iwe ingotenda, shandisa kutenda kwako, uzvikonekte, shandisa recognition, upinde in the name of Jesus. Ndakambotaura nezuro panapa ndikati kwatinogara unovhurirwa gedhi nefesi. The machine should recognize your face. Saka munyika dzemweya, if you recognize the anointing iye ikaona kuti waiona inobva yatokuitira. Ndati unofanira kuona anointing, usaone munhu, ona chizoro chiri paari ndochaunoona. Bible ichitaura kuna 1 Kings chapter number 5 pamusoro pemurume, is chapter number 5 richitaura pamusoro pemurume anonzi Naaman. Bible noti Naaman wakanga aine maperembudzi emhando, aine skin disease yainetsa kupora kwemakore akawanda. Bible shoko raMwari noti zvino musikana webasa 2 Kings chapter, is it 2 Kings? Let me cross check here. 2 Kings chapter number 5 here. 2 Kings chapter number 5. Zvino musikana webasa achiona mambo babava vaine maperembudzi, Naamani akazara maperembudzi. Naamani wacho wakatobva kunopamba musikana uyu kunyika yaIsrael, but could not recognize the anointing that can heal him. Musikana webasa ndiye akazorecognize, akati dai kuri kwedu maperembudzi aya anopera, kune munhu waMwari ane chizoro chinopedza kurwara uku. Asi iye akatodarika nemwe achitakura musikana webasa. Oh my God. Musikana webasa ndokumurangaridza kuti pamakatitapa paya maifanira kunge makabatwa nemweya wekunyumwa kuti musati matitapa mutange mapora. But makasiya zvinoporesa makatakura isu tine mweya wekukuudzai chinoporesa. Ndokuti baba kwamakatitapa kune munhu waMwari. Dzokai kwamakatitapa mundopora. Dzokerai kwamakatitapa mundopora. Mukanamata muri pano hamupori. Ari kuudzwa kuti kumba kwako akuporesa, chienda kumunhu waMwari. Ndokunyorerwa tsamba, ndokuenda kumunhu waMwari, ndobva asvika. Vana baba nanamai, muchitoona kudai so, musaona mukomana mupfupi murefu mutema, mukagona kuona chiri mandiri mapinda. Iri murume wandikutaura uyu akachallenja muroi iye. Ine zvekuchallenja ndozvida stereki. Akachallenja muroi akati ndobva ati baba onai ndane mwanaka, but amai vatofana kuvapuruvhira kuti tine power. Ndikati hawo zvikanzi aiwa ndofana kutongowadena kungowaratidza kuti dakuona kuti power rinoshanda kusvika papi. Ndobva aenda kumunda kwavo, ndobva anotema muti uri mumunda mavo, ndobva audonhedza. Ndobva vauya vakati uri kutembei. Vakatomuudza kuti ini ndakatsvaira nhengi. Zvakanzi izvozvo ndozviziva, but mazuva ano tine vatakutamba navo. Tine vatakutamba navo mazuva ano. Recognizing the anointing. Akati kunyepa, as long murume wewe, mufundisi wewe, achiri pastor wangu hapana zvamunondita. Ina andikono kunamata ndotemba nyasha dzinomuchengeta. Ameno zvavakazama kuita that week vakatyoka gumbo pwa. Handisi kuti tinouraya vanhu, but pakazopera 2 months vanga vaenda. If you want to kill me, the power will kill you. Whoever may try to kill you may die. Just recognize the anointing. Ukaremekedza chemweya chiri muranda waMwari, chiri mari chinokuchengetawo. Chiri mari chinokuchengetawo. Now, taverengesa kuna 2 Kings ndichindopendera nyaya chapter number 4. Zvikanzi mumwe mukadzi akachema akati munhu waMwari,
muranda wenyu. Baba mukaona munhu achitaura murume wake kuti muranda womumwe murume. Mukadzi wemunhu achitotaura kuti munhu waMwari, murume wangu inini, muranda wenyu wakafa. Asi aishandira Mwari, achitya Jehovha, asi achirasika parecognition. Achitya Mwari zvokuti ndotya Mwari. Achitya kuba, achitya magirlfriends, achitya kurovana navanhu zvipagera. Asi asingarecognize anointing yaari kufamba nayo. Ava munhu anozikanwa kuti aiwa baba vanotya Mwari. Kana ndimi vakatakura but vari kurasika recognition. Ndobva afa. Amana munhu anotya Mwari anorohwa sei nezvikwereti achitya Mwari. Iro Bhaibheri richiti kutya Jehovha ndo mavambo ezivo. Ndokuita munhu anofa achitya Mwari asina zivo inopedza chikwereti. Ndokutovigwa kutofa kutoitwa body viewing kwakutovigwa. Viga izvi. Chikwereti akatofa nestress yekusabhadhara chikwereti. Ukaramba uchibvunzwa kuti mari yangu mundipa rini? Mari yangu. Rega kunamata bhadhara mari yewanu. Rega unichambonamata bhadhara. Kana uine munhu wane chikwereti naye muchechi munomu, bhadhara mari yo, sawanze munamato. Bhadhara mari yake, bhadhara wozonamata. Ndikuda kutaura bhadhara. Kana wasvika kumba musendere message kuti mazvinzwa. Bhadhara chikwereti usawanza munamato. Bhadhara, recognizing the anointing. Bible shoko raMwari notaura pachena kuti mukadzi uyu akarecognize zvisina kurecognizwa nemurume wake. Munhu waMwari mumwe chete aifamba. Ndoshandisa niko panapa tipedze kuparidza. Baba ndokumbira Mungu ndipa 10 minutes chete. Uya shamari yangu. Naniko? Uya iwo. Right. Tomboti uyu mukadzi nhasi chete. Sorry baba, sorry. Sorry, ndokumbira nemweya waMwari. Ngondiregerera kuti nhasi muri mukadzi wemurume uyu. Murume uyu ndokufa. Achitofamba nemunhu anopedza zvikwereti. Vachienda vese Gilgal, vachienda vese Jericho, vachienda vese Bethel. Nemunhu anopedza zvikwereti. One day, kwete 2 days, within hours, chinenge chapera. But he could not recognize the anointing within the man of God. And he says, I can pray like you. I can even sing like you. I can even walk here. And the God you pray, I also know this God. No vato funzwa zvikwereti. Uya achitoziva kuti mkomana ane zvikwereti asatipindiri kusvika iye arecognize. Nokuti anointing inoshanda nerecognition. Jesu weNazareta unonzi hana munana wakaita muguta reNazareta nokuti vanhu veguta iro vakanga vasingarecognize anointing. Unogona kutoti pastor wedu aite zvemunana izvo ndimi musina mweya wokutenda zvemunana. Ndobva mukomana afa ndokuvigwa kune mamaiki uku. Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvino Elisha ndokufamba. Ndokudarika neguta achienda. Amai ava ndopa vakati baba. Shedzera kuti baba kandiitewo nhasi. Zvikanzi baba, murume wangu wakafa ndiane guva rirapo iri. Asi akasiya chikwereti vana. Tomboti ava ndo vana nhasi. Vana vakuenda nezvikwereti. Unonzwa Elisha achiti unoda kuti ndikuitireiko? Ipapo mukadzi uyu haana kupindura because ipapo ndimi munoziva, anointing ndo inoziva. Hatingatauri zvimwe ndimunozviziva. Unoda kuti ndikuitireiko? Haana kupindura mukadzi. Ndobva abvunzwa kuti unei kumba kwako? Ndozvaakagona kupindura akati zvokuti ndoda ndikuitirei handizivi. Imimi ndimungatoziva zvamuda kundiitira. Unei kumba kwako? Zvikanzi ndine mafuta mashoma shoma. Zvikanzi enda kumba kwako nhasi ibva panapa. Haana kuti iko zvino tinopedza chikwereti. Vana vaka vangatorwe
Rangarai chirikadzi yenyu Mwari inochema sehwai ichiti mherr. Vana vayo haingatorwe nechikwereti. Jehovha muripo. Vanoenda Jehovha aripo. Kana ukasarecognize anointing, anoti ndinonzwa mandiri ndakamira pano kuti iwe unofana kuti udzokere kumba kune vana vada kutorwa nechikwereti nevanhu vauya kuzotora vana. We want to do a miracle ipapo. Vanhu vauya kuzotora chikwereti nhasi vanenge vari makastoma ako, nhasi vanenge vari makastoma ako. Vanhu vauya kuzotora vana nechikwereti nhasi vanenge vari makastoma ako. Ndobva aenda mumba, ndobva avhara, ndobva akwereta mudziyo anonzi usakwereta mishoma, ndobva akwereta yakawanda, ndobva avhara do. Oiri ichauya kune zvawakwereta. Wakambokwereta ari murume akakwereta, but rwendo runo zvakukweretwa namai zvinobhadhara zvakakweretwa nababa, zvakakweretwa namai zvinopedza chikwereti chababa, zviri kukweretwa namai zvine chekuita nerecognizing of the anointing. Ndokubva avhara do, ndokutanga kuisa mafuta. Drum number 1 rinozara, drum number 2 rinozara, number 7 up to 13 anozara. Ndokubva ati chindipai mimwe midziyo, zvikanzi yapera. Anointing yakanga iri muna amai neyaishanda nemunhu waMwari maringe neshoko, ndokubva yaperawo. Ndokubva adzokera Lebania Darakizoprenes Herenia Dadashia Dai. Ndokubva adzokera to the same men of God. Haana kuchinja munhu waMwari, haana kuchinja munhu akonzeresa kuti mafuta avepo, haana kuchinja munhu waMwari akaramba akabatira ipapo. Ndobva adzokera to the same man of God akati mafuta aye azadza madhiramu. Ndoita sei? Zvikanzi tengesa, vhura dho, vhara dho tiise mafuta, vhura dho titengese mafuta. Masales tinoita takavhura madhozi, but nyasha todzida takavhara madhozi. Hapana anofana kuona kuropafadzwa kwemwana wako kana nevaroyi ngavavharwe kunze, nevamwe vanhu ngavavharwe kunze. Kune vamwe vanhu vachangoona wanemba zvekuti mari yacho wakaiwana kupa havazvizive, zvekuti wakaitsvaga kupa havazvizive. Vachazongoona wanemba. I'm prophesying to somebody right now. Vamwe vachazongonzwa wanebasa zvekuti rakauya sei havazive. Recognizing the anointing. Ndokubva atengesa. Zvikanzi kana watengesa chibhadhara zvikwereti kune vari panze, zvasara wochita business woman of the year, of the month. Upfurire mberi nokutengesa. Akasara a business woman, asi baba havana kutenda anointing iyi. Kunyangwe murume wako akatadza kuitenda, mukadzi ngaabatire pakutenda. Pamba regai kuti baba havatende, amai havatende, imba iyoyo inoita chigamira mudenga bhutsi yechipoko, ngapave nababa vakasatenda, amai ngavatende. Chinzwai bamunini. Last verse baba, same chapter. This is chapter number 4, verse number 1 up to verse number 6. Verse number 8. Ndobva mumwe mukadzi anzwa kuti kune mukadzi wakarecognize anointing akabhadhara chikwereti. Mumwe mukadzi ndobva aonawo the same person achifamba achidarika. Anoti kumurume wake, baba boy, baba Tawanda, baba Stella, ndinoona kuti murume uyu munhu waMwari, dai adarika nepano adya. Recognizing the anointing, same chapter. Ndobva adya, achipedza kudya hapana zvaakataura. Ndobva ati baba tadi kumuvakira imba. Dai vanga iri type imwe iri muno, akutoti mama makati murume uyu adarika achidya panapa handiti? Ari kudya sausage, ari kudya nyama, bacon, whatever. Mabva matobatwa nemweya kuti timuvakire imba. Ipapo tezora vako havana imba, ipapo tsano vako havana imba, ipapo nemi vacho hama dzamai vako hadzina dzimba. Ndo pari kunzi ngatitangei tatanga
prioritize the anointing first. Let us do first with the anointing. Baba ndobva vabvuma. Baba ava vane nyasha dzekutenda amai. Kune mafamilies ekuti murume anonyatsaona kuti pana pagejo rinodhonza ndimai, but haatenda, anongoramba achiti baba ndi baba. Kana Mwari akakushandisa, baba ndi baba. Kana hope dzako ndadzinzwa, asi baba ndombomira kutanga ndarota inini. Aiwa, tenda nyasha dziri muna mai. Vaviri vachava nyama imwe chete. Kana mai vakarota, baba varota. Kana baba vakarota, mai varota. Ndobva vakaimba. Vachipedza kuvakaimba, recognizing the anointing. By Bernard, ndokubva Elisha auya achirara. Ndobva Elisha ati, iwe Gehazi, shedza mukadzi uyu auye pano. Haana kuti shedza baba, anoshedza munhu warecognize anointing. Mushedze auye pano. Ndobva ati, amai, recognition yamaita, munoda kuti tikuitirei. Munoda kuti tikuitirei nekuda kwezvawaita. Zvikanzi ndigere zvakanaka, zvikanzi tokurevera here kuna mambo. Zvikanzi ndigere zvakanaka, because Elisha aigona kungokusvitsa kuna president ka1. Zvikanzi handisi kuda zvapresident izvo, ndoda kuti inini ndine zvimwe zvinhu zvandiri kutsvaga. Zvikanzi naGehazi, mukadzi uyu haana mwana uyu. Plus murume wake achembera, asina kana basa razvo. Zvikanzi naElisha, gore rinouya nekuva inoi. Munenge mane mwana, by recognizing the anointing. Gore rikakwana, akabata pamwiri. Akaita mwana mukomana. Mwana wacho akafa. Akaenda futi to the same man of God. Problem yako ndekuti ukarangarirwa, ukakomborerwa, wotanga kuonererwa manje. Nokuti wakupfeka majina anorembera kudarika matrauza, kudarika zvikabanga zvawaipfeka. Wakuda kuchinja maoko. Une dzungu. Chabeuka nemota iwe. Wanamatirwa, wabudirira, wanamatirwa usina mwana. Hauchadi kutomhoresa neakakunamatira kuti uve nemwana iye. Wanamatirwa, wanemba manje, wakugara kuri nani manje. Wakunzi Mr. Nenge, you are now a millionaire. Wakugona kubatambira 500,000. Wakugona kuibata pamwedzi kana pagore. Wakutozviona kunge makatoenzana neakakunamatira. Ndopakurasika kwenyu, ende munofunga kuti takafanana. Hatimbobva takafanana shamari. Kana takafanana ende kuBible college uye utange sangano rako. Utengewo chechi yako yakaita seiyoyi. Usada kutora advantage anointing yangu ufunga kuti takafanana newe. Ndopa munorasika ipa, makuchinja maoko. Wakomborerwa zvakanaka, wabudirira, wakutanga kutetana naro neavacha kubudiritsa wacho. Zvino ukaenda paRed Sea uyambuke netsvimbo dzako kunyangwe dziri 3 dzakareba. Dzako dzawatenga tsvimbo dzako mutown, woenda nadzo paRed Sea, woti tsvimbo yangu iyi yakareba. Iyi ndeyekumacha, imwe tsvimbo yangu haina chihuku. Uchitamba-tamba nadzo, gungwa hariteerere shamari. Zvine kune vakarayirwa kuti ndo vanopatsanura gungwa. Zvinonzi nevamwe musatevera vanhu, but ndinobvunza kuti kana Naomi, kana Ruth akasateera Naomi, Boaz wacho anobvepi? Musarasiswa navakarasika. Kana wakunamata, ita zvemhuri yako, usaite zvechechi. Ita zvinoitira mhuri yako. Kana makuita tumagrupu twenyu mukatuma, handizvo kwamunotiitira mazita ekuno. Ameno handingamagoni, mamwe acho anotsemura rurimi, handingakwanisi kumashedzera. Kana warangarirwa naMwari, usakanganwe pawakacherwa. The same anointing inokuyambutsa ndo inokuchengeta. By a prophet they were delivered. By a same prophet they were preserved. You can be delivered and run away from preservation. Ndobva adzokera kumunhu waMwari, mwana wafa. Akati munhu waMwari, mwana wafa. Zvikanzi Gehazi tsvimbo iyi enda unomutsa. Zvikanzi nemukadzi uyu, ini anointing kana ikazonzi hapana Gehazi. Pamuvhangeri uyu, aiwa, handigamuchire idi. Handina mwana anomutswa naGehazi, handina mwana anomutswa nemudhikoni wakadaiso. Handina mwana anomutswa nemutende wakadaiso. Ini akataura kuti uchava nemwana, ndoye handinomirira. Ndobva audzwa kuti tsano, kana mafamba murodhi, musamhorese vanhu netsvimbo iyo. Kana mukasangana naambuya, darikana navo, idzo dzichienda newa. Ambuya muripera, tsvimbo yaElisha. Tsvimbo, shamari uda kuonererwa kwandena kayo. Iwo, tsvimbo.
dzakutoenda munhu ane chikwereti mari yangu kudzosa rini uri kuona tsvimbo paakazosvika kumwana kuitandaka kudai kuitendeka kudai mwana haana kumuka amai ndobva vati handikusiyei baba ndobva vaenda naye kumba ndobva vasvika kuona chitunha chiripo tsvimbo inomutsa iripo naiyo tsvimbo yakati hatishandi kana tiri muna gesi musafunga kuti zvatinoita munozviita nokuti mapfeka masutu akafanana nesu muchifunga kuti makapfeka mastai kana kuti tikakupa ukavhura John chapter number 4 wotanga kuparidza ipapo pandakamboparidza woita kunge watsanangura kudarika zviri nani iyo iri gugu kanganwa shamari haisi AI wotsanangura uchitaura Greek nechi nyasha hadzisi Greek nyasha haisi Hebrew nyasha haisi chiitari nyasha ipawa resimba raMwari rinokonzeresa zvinhu mwana hamuki ndobva aenda kumunamatira so zvaramba zvinonzi munhu waMwari akamutora akamumbundikira ndobva mwana azorarirwa pamusoro ziso paziso muno pamuno anointing yacho zvainoita muromo pamuromo dai anga ari mazuva emastatus zvadongorerwa nababa nenge avo vekuseo group iyo vatora foto nepawindo baba vanouya vachiti pasta takamuona achidya chitunha pasta takamuona achiruma chitunha muromo pasta akakisa mwana chitunha vana baba nana mai musaikurira nyaya yacho yaitova discussion yechechi kana nechurch board yaiti ngatigarei pasi maringe nezvakaitwa napasta vakandoruma muromo wechitunha kana muchiti tiri kunyepa evidence yacho iyi evidence yako iyo ndo mafambiro aMwari zvinondonetsa kuapuruvha ndobva anzwa muviri kudziya ndobva mwana ati hetsu ndobva mwana amuka the same anointing yakakonzeresa kubata kwepamuviri nekuzvarwa kwemwana ndo anointing inomutsa mwana ukasimuka tikakunamatira ukanamatirwa pachechi panapa ukasimuka ukaenda kuGermany bhadhara chegumi chako panapa wazvitaurira munhu ari padhuze kuti baba kana masimuka pano musazoita dzungu taura ndichinzwa mashoko ane simba even ukasataura but wanzwa nzeve dzinoshanda kudarika muromo wakomborerwa panapa wane mota dzako wane mari yako wane mamaini ako dzokera panapa usakanganwa nhamo yawakaona kuti usvike pauri nhasi vana baba nana mai tichatongwa kudenga vamwe venyu haisi nyaya munotongwa kuti he wakabata mukadzi webudu zviende zvemanga zvese ye wakanyaya munhu ye wakaba zvekuba unogona kutopinda denga pamuchinjikwa mbavha yakapinda ichiti ishe mutirangariro iyo ine matv asati adzoserwa kumba yakaba ikatonzi mangwana nhasi chaine nitori neyekuparadhiso vana vako vanosara vachionawo matv anokuda sei ukapinda denga isina kupapatidzwa denga rinopindwa nenyasha but pane nyaya yekunzi makanga muchiita sei varanda panyika imi usati wajoina politics dzevamwe vanhu inzwa kuti Mwari ari kuti kudii rekangojoina magrupu esese tsvaga kuti Mwari ari kuti kudii shamari gore rinouya nenguva inoyi une zvinhu 3 zvichaitika kwauri zviri very vibrant kana chekutanga chaitika enda unotenda kuna baba chechipiri chaitika enda unotenda chechitatu chaitika enda unoti thank you gara hako pasi ndapedza kuparidza mwamwe Jesu akaporesa vanhu 10 vane maperembudzi ndokubva 1 adzoka akati baba maita basa aiwa tapora zvikanzwikwa vamwe 9 varipi ndobva anzi be made whole waenda hako but tine mamwe mashoko ataifanira kunge tataura kwauri isi takakunamatira zvino mamhanya tisina kuti be made whole zvazvinoita unogona kuonererwa pane vanhu but kana mhepo dzako kusimukira dzokusumukira uri 1 uri wega nemhuri yako wakuona reality manje wasina kuti apaipai ndakarasika. Recognize the anointing. Respect the anointing. The anointing you recognize will work for you. The anointing you respect will work for you.
Munotonzwa Peter ndichipedza kuparidzangu. Anoti kune vamwe vese handisi muapostora kuvanhu vese vari muSouth Africa. Asi kwamuri, I am an apostle to a peculiar, unique people. Those only who recognize my anointing. Wakugona here kuremekedza anointing, ngatisumuke pamberi paMwari. Zvimwe tinopedzisa mangwana. Ndo pamunonzwa baba Bible richiti chienda unozodza Elisha, Hazael ave mambo weSyria, Jehu ave mambo weIsrael, Elisha ave muprofita panzvimbo yako. Ndobva rapfuurira mberi richiti nokuti uyo unopukunyuka pamunondo waHazael uchaurawa naJehu, unopukunyuka pamunondo waJehu uchaurawa naElisha. But anababa nanamai syllabus iyi, Elisha haana basa naHazael, haana basa naJehu, because zvinopukunyuka kwavari vese iye anozviuraya. But vanababa nanamai chinopukunyuka kuna Hazael hakuna kana wemadzinza achagona kumumirira kana Elisha asipo. Enda unovazodza, zodza Jehu, zodza Hazael. But ivava unopukunyuka pamunondo waHazael uchaurawa naJehu. Jehu haana basa naHazael, because zvinopukunyuka kuna Hazael Jehu can kill. But Jehu akashaya Elisha, chinopukunyuka kwaari chicharohwa nani. Saka munogona kuita 40 days and 40 nights muchitadza kurecognize anointing yaDavid. Munoramba muchinetsana naGoliath kusvika David auya. Unotonzwa aitotaura kuti vana mukoma, is there not a cause? I'm here, I want to defeat this man. Because Mwari akandipa simba rekuuraya shumba namapere. Mwari ngaakurangarire. Da kuti unamate just 3 minutes or 4. Kuti Mwari, give me the grace to recognize the anointing from now. Uchitonamata uchiti even the anointing within the man of God, my pastor Jiriji. Give me the grace to recognize that anointing. Give me the grace to recognize what is inside that man. Why is it in such a time like this? Makatipa muranda wenyu panguva inoi. Say makati connecta kumunhu oyu. Ridzira pasi ndinoramba ndichinamata, my brother. Ridzirai pasi ndinoramba ndichinamata. Ridzirai pasi. Ndinoti ungonamata Mwari ane zvada kuita newe iko zvinozvi. Ungoti Mwari ndipewo nyasha dzekurecognize the anointing. Recognize the anointing. Recognize the anointing. Recognize it. It will work for you. What you don't identify, what you don't recognize, will not participate upon your life. Don't limit angelic visitation by not recognizing the anointing. Bible not vamwe chenjerai pakugamuchira vaeni. Vamwe vakagara nevatumwa vakasazviziva. When you fail to recognize the anointing, you fail even to prosper, you fail even to progress. Your next level is by recognition. Your percentage of recognition is directly proportional to the doings of the Spirit, the realities of the Spirit. Alitekezia barkesia kadesta planos tobe kadaba rekadeste beklida kadabasta by kados elashana na sadai kados na mata iso zidukupa 3 minutes na mata utimari ndipewa nyasha dzekurecognize ndipewa nyasha dzekurecognize ndipewa nyasha dzekurecognize ndipewa nyasha dzekurecognize. Thank you, Jesus. Alaparia paradasadai, reparia parasadai dai, reparia paradasai dai, granastai papai shapa. Thank you for the visions right now. Thank you for the revelations right now. Thank you for your power right now. Valikadisa kladeste bekados, renasia daladai dai dai, lekadesia paradai dai dai, ratokodons dabai dai, vranese dai dai dai, arakadus dabai kados, rakaparukodos debei, anos debei kadai dai. I want to recognize the anointing. I want to recognize
recognize the anointing. Give me the eyes to see, the spiritual eyes to see, the power for humility, to recognize the anointing. Epasatai kados, rekatia paradasaitai, rono setekla paradadai, rakazata kedebesta, jakato kodmesetede, lafrano sepelekadestabai. Recognize the anointing, the grace to recognize the anointing, the power to recognize the anointing, the grace to recognize the anointing. Yakata barakata, yepelekedegedegedeges, epariamanda masadabai, jaquatiamanda masadai, rakato sebregede, jaquatacariamandai, imanda masadabai, jequaria paradai. Recognize the anointing. Recognize the anointing. Lepashakata bragadesebe, imanda masada kalabados, epashatai, epashatai, in the name of Jesus. Ndisandana mata. Jesu akazotaura ati kana makaenda mukaparidza evhangeri mukapinda mudzimba dzavo vakaregera kukugamuchirai, mapinda mudzimba dzavo vakarega kukugamuchirai, zunzai tsoka dzenyu. Mwari chaiye akataura akati kana maenda kuvanhu ava muchivaparidzira, kana ivo vakaratidza kusakugamuchirai, vakaratidza kusakufarirai, vakaratidza kuti havana basa nemi, havakendenge, they don't care about you, zunzai tsoka dzenyu. Izvozvo zvega zvine zvazvinoreva. But kana vakakugamuchirai, siyai maropafadzo mavari. Ndinonamata kuti usararame a cursed life just because you failed to recognize. Rarama upenyu hwokunzvera chemweya ugone kuenda to next level nevana vako. Kune mumwari muno muchapedza gore zvakanaka. Hapana anofa, hapana anoparara. Ndinamate pamberi paMwari, nyasha dzenyu Mwari nesimba nemoto ngazviratidzwe, kuzodza nekubata kwenyu zvioneswe. Let your power prevail. Let your presence prevail. Let your anointing prevail. Tipei mweya wekurecognize the anointing. Give us power to appreciate the anointing. In the name of Jesus, power to accept and acknowledge the anointing. Your presence, your power within your men of God. Nyasha ngadziwanda. Radical leader brother Estebei. Kuvaiko zvino kuchengeta nekuzodza kwenyu kuve pamusoro poupenyu wedu. In Jesus' mighty name, hallelujah. Baba kumbira ungo namata prayer vanhu tuchete. Pandanga ndichinamata ndanzi kune mukadzi ari kumera mapundu padumbu pake achizo mapundu aya anoti akauya akagaragara anodisappear, but paanouya life yake inoita kunge iri stagnant, things will not work well. If you are comfortable, you can come here that we pray for you. That we pray for you right now.